Boy King. Boy. I was just a boy. Huku ya gas kept on Jiwona. Huku de Mangoma. De Mangoma. Kudembudzie urumende. Jongwere Mangoma. Give thanks. All right, saka zita dianapa. I told you, Zimdancehall is full of surprises. Murukuna neche papa. Glenora do Ghetto baba. Do Ghetto. All right, the candidates go panapa. Zita dianapa. Musondosi. Mwana wa maimo fondisi. Kwechare pachonazi. All right. Murukuna neche go papa. Kwechare pachonazi rinobuda nepa Ep1 hapa. Ep1. So batango changira ni Ep1. Yeah man, go so. Ready? Mosososo. All right. Musondosi. Mwana wa maimo fondisi. Kwechare pachonazi. Also, everybody say. All right. Hey, Mufaro kamuri mese. Moti amen. Faro kamuri mese. Amen. Dai mese. Amen. Nasi mutafara mese. Amen. Oh ya masiba pampawa. Oh ya batuka shine power. Hey, nasi nguyere sane wawa. Titakwese se pinda ipakrawa. Mapepi ukangova tengera unozwa kuti teti kunese kuti bebi rinojiswa mazepi kutara ikoko kandati uno bebi ngaritengerwewo kachikeni ini kana kuendeswa auti kubrai kana kumutengera kwamazai kana bebi akuramba unongomuzama shoko ayani. Alright, kana kandiramba ndekwako kana kantuka ndese kwako sha na mai vako ndapanda toita baba vako kana kandira mbate kwako kana kantuka ndese kwako sha na mai vako ndapanda toita baba vako ukanza tinzi chijaiwo taye chipanenge pachinzi chai chicken ne rice kuti zvekuti warisema nemachance wona kuzvizimbisa chikuru chete ane sauko huku mamonini ndati nehutano munotokura pageto kane chigaro chezvimwe zvigaro zvekuti vanhu vanokuti ndiwe. Everybody says petere mabachi aina zvikanimedzera padhondo kuwana rakajami petere mabachi aina kazomutakwa ndakagara nababy kombi petere mabachi aina zvikanimedzera padhondo kuwana rakajami petere mabachi aina kazomutakwa ndakagara nababy kombi petere mabachi. Ndikati huku ine mafuta ndikati huku ine mafuta ndati huku ine mafuta ndikaikota zvakanaka mbozviruma ndati huku ine mafuta ndikati huku ine mafuta ndati huku ine mafuta ndikaikota zvakanaka mbozviruma. Aiwa tane ukwe mangoma hanzi kunechi kune mbudzi government istane jongwe redu kumangoma. But anyway, give thanks. 20 December tosangana ipapo City Sports Centre. Next week we back again here at City Sports Centre. But for today, let's call it a what? Let's call it a what? Tishiti say no to what? Say yes to what? Amen. Amen.